kudena kwaita hapana chaambotaura chine musoro chinonzika vanhu vacho vake vacho anenge akaswera akaunganidza kumachechu vanouya kumatare kuti tovabatsira zvaita vachirarama chitoenda vachienda anditi makamutaura nyaya yekuti kwanza mwana we3 days pamusoro pezvozvo vangani vamwe vana vakazoberekwa kumashure isu tinavo vana vakadzi nevarume vatinouchika nemishonga vatori nevana izvezvo tikada kuvaisa mudungwe panapa tinodzadza yadhi yese ine ivo tikada kuita izvozvo tinoti uyai nevenyu vamakamboisa kana kuti nyika tinavo varwere vakunana paparire nyatwa nekupi nekupu hurumende yoti pamukana inini pachangu ndakazvimirira ndiri pano iye vamakandiwa varapa hande tinorapa vanhu muzvipatara hande torapa vanhu kuzvipatara hande tinorapa vanhu kuzvipatara hande tinobvisa vanhu pamubhedha hande tinorapa vanhu kuzvipatara